Danke, namajul kabasa uye. Tipe itu bi, dia udah ada coba panggil kita. Kau tak coba kita marah membaca. Ini dia sebenarnya sekarang. Orang berjanda banyak mau pakai makulah apa sih? Saka David wana ni murume aiji Elias nyami dova murume wanga pa udiasi shikanza andu kutengesa stand ndine dambutsiko murume mvandi tikupida yatandoida kuingara stand dova da amalingi na vadaidze nibadharikisha dova vauya ava nemurume wavo vavapuwa mari pane tsamba yakanyorwa nemurume wavo itakamboya kudaro takauya nayo vanga varipo varwizi vavakaenda umwe wangu akashaya mari yedare saka chifu vakabva vati zvamashaya mari yedare tochidini nyaya yenyu haitongeki uyo akati aiwa isusu hatisi kukana tinowirirana zvamunowirirana chikudai munotaurirana nemutu ndozvatabuda hatataurirana tiri tu uyo akati inini mari handiioni ndafunga kuti ndikupei munda uri muirrigation ndikati munda wacho une zita ranyu zvikanzi ramwene here handichanyatsikuziva kati kana zvakadaro auiti zvinozondinetsazve mangwani ndoda chinhu chenyu imimi ndochendodini chendoda tibva tanyora ine mapepa tanyora tichiwirirana aidiwa ndichifu tibva tadzoka mukunotaurirana kubva tatambidza chifu mapepa aya avasi avapa anga ari mupfupiso ichokwadi tingakote kutsinira washuwa wakauya nenyaya yavo nezvisikadange wauya nenyaya zvautongotsanangura haina kuzonzi puhwa mutongo kana kutongwa wakabva wanzi taurira naye kubva wasainana zvawakasainana panhau dzemunda idzo ndofunga munda wanenge wakanga wanzi taurira naye kuti kana uri munda unogona kutaurana kuti anorima matems akati kuita kuti adziwe mari yaakabvisa kune uyu wachibva watoirana wakasainana ndofunga former headman mapepa yaatona kana akachengetedza saka zvazonesa ndezvokuti ndakazoona zvayava vari kuti uya vari kuti nanhasi hatina zvatakazopo ndo zvazoti wazouye kuti mundodare takapindirana vakati hanzi zvona ndokutengera stand ndikupe zvakanaka ndokugara stand yahakuna makore zvaari kuwandazvo ndobva ndauya futi kunyamarunda ndakauya kakawanda takasvikira mwana handichazivi kuti akanzanonzani ndiye akatiudza kuti mai vari kuchechi tibva tamutevera kuchechi kwacho ipapo ndandine kahanzvadzi kangu vati hambai ndokuratidze munhu ane mari yedu ndogona mukandakafaiva vatauya tese tibva tataura namai muvana akati stendi ndakamboiona kwamudhungeni ameno saka ndakaona pasingaiti kuti ndibhadhare ipapo tange taana mbuya manditsvara manje zvikanzi koyo unoti stendi vanhu vakati haiiti vanga vatumwa neuyu here zvikanzi ayo zvikanzi iwewe stendi wangochida yeu naizvozvo ndiye wawaidai kakuti uya uone pendadini oramba ega kana kuuma ega zvikanzaiwa ndiri mukutsvaka zvakadini zvakanaka ini ndobva ndafunga kuti inini pepa rangu handisi kuiona randakamboya naro riani saka ndodini ndobva ndaenda futi kuna mai vedana ndasvika kuvesa moto iye haana kuona kuti ndikuita usiyaitiba obva andipa chera ndikataba makukundisa uku kune chiutsu indaida kusvebera padhuze nene kuti ndimurekodhe zvaari kudini zvaari kutaura ndobva ndamurekodha asingatozivi zvakazara ndobva ndanyarara zvangu nekuti ndakanga ndakunzwa vaakufundisa masoko ekuti musojayo angasiri murume wake chikomba chikomba chitengeri munhu stendi kadai chati chinotengasvo kana chamuda zvikanzi baba akatobvunzwa nevana
kuti mune mari yakadangere akati saka munofunga kuti mari yandaenda kunoodha zvinhu kuMozambique ndakaitoreti kuti zvakadaro zvakanaka zvirimo ndingati ndokundirokuya harisati ndapuhwa ndofunga kutaura waita Sisi Kadange mangu zvinzuro wega. Sisi Kadange ndakawirirana nawo zvakanyanya, vakatombogara nemwana wangu zvakanyanya. Inini zvokuti vakabhadhara nastendi ndakanga ndisingazoitaura chokwadi pamberi pamwari. Zvadaro ndakadaidzwa kuno kudai. Inini ndo vandati ngachitaurirane, inini sinzi murume asagare kuno. Ndochikupai munda kana muchinge marima munda mozondidzorera munda. Noti munda hausi wangu, munda ndewamwe. Mbiya mandishara kabhadhara kuti iwewe piwa chinhu chinobatika. Nekuti kuti uchanochinja zita kuAgritex munda hausi wake. Ndonoti handichisina kwekuenda. Ndovandadzoka zvakare kuna Nyarumba. Iwe Nyarumba, zvaunodzoka pamunhu mari shishi ndikatova nefoni namba dzaNyarumba. Handiti inini kwakanga kuruda kudhifenda nyaya yekuti ndirambe ndichitaura. Nekuti pavakapanana mari ndakanga ndisipo. Edi kana nanhasi Sisi Kadange vanondisungirira panyaya yekuti nyaya yakazodzoka yonetsa pastendi apa ndeyekuti ndofunga munhu kuti Nyarumba muno makabuda achitiza zvematongerwo enyika handiti ndikazoendesana naSabhuku kudare nyaya ikabva yatongwa ikachikandisa Sabhuku mapepa angu ndinawo zvekuti vakanga vakabhadhara ina handizvizivi kwaSabhuku kwaSanyamaropa hongu ndakabvuma nekuti nyaya yacho yakanga iri kuti ndini ndiri pamba handiti handina kwandinowana mari saka ndakavati oraiti ndochipa munda wangu yaNyarumba vane 6 acres ndochibvisa hangu munda kuti nyaya ite sei iganuke saka nyaya ndakaona udimburirwa panzira kuti aumupe munda wekuti anorenda kuti mari yacho idzoke iwewe unotofanira kutomupa munda zvamuchose ndobva ndachiti kune vana vangu oraiti nyaya zvayamira yakanyatsobobonya hasi kubatika ndofunga kana mazuva akaperayo patakanga ndadaidzwa kudarika ndakauya nemameseji akabva kuna Sanyarumba vatonditaura kuti handidi kunzwa nyaya yakadai ndofunga mambo makaona handiti but inini ndiri munhu akamanikikana pakati kuti ndizoti mari yakabviswa imari handinganyepi saka ini ndati ndohafura hangu nyaya yakusara nevana vangu ndakagara pastendi zviri nani zvisina mutauro vana ndobvisa munda 2 acres ndovapa renda munda ndomamirira ndakaita mumwe musikana wangu anonzi Yolanda wakambogara naye Yolanda akati mama komandi kutsvaga yadhi taita sei taseenza tamubhadhara neyadhi shuwa ndakawana kayadhi kwaMudheri Mudhunguza munongozaona Mudheri Mudhunguza unongonesana nevana vake ngazi kayadhi kachitokanga kari kati ndo vandangosiyana wangu nazvo but pari zvino kana vachidawo ndinongoti vanotora 2 acres vorima 2 acres idzodzo towekerana kuti zvakamira sei nekuti inini kuti ndikutaurire kuti ndingakunyepere kuti mari tinoziva kuti yakapirwa soso kuve koshesha mwari yangu eti tinotowirirana zvavo zvekutodaro zvaiko but pavakapanana mari ndanga ndisipo handidi kunyepa asi kubhadhara munovabhadhara kuisha mari yangu kubhadhara nekuti ndiye akatengesa stendi yangu musungo wangu ndiani akunditi musungo wake kachibadai pane nyaya yadaro pakapisa mayutipepe Nyarumba akabvadzira munhu mabva abuda munomu handiti Nyarumba abuda munomu takaendesana kumapurisa naSabhuku Samunguri zvikanzi zvoni moenda kukoti taenda kukoti koti yakatonga ikati iwewe waigozotora yadhi yemunhu uyu sei uchiita sei uchida kuipa mumwe munhu imi maamai kana zvakakodzera imi mugara payadhi paamweni nekuti amweni wangu akabva tichi hauchavake kuyadhi kwako chisiya yadhi yako yakamira yakadaro saka ndakavaga muyadhi maamweni pandachitengesa yadhi maererano nekupasa kwawangoita nyaya yangu kukoti ndikauya ndikatengesa yadhi handina kutoziva kuti vakanga pane nyaya yakanga iripo ava vakachizouya kwatopera tofunga nyaya ine 3 years kana sikakanganisi but nyaya iyi ndeyemuna 2002 yenga 2001 ndopavaizodanga kuya last year but 1 vachitaura kuti ndakapa mukomoi maestate ndanzwa kuti paakuvakwa ndopendakauya because pandakamboda kupashanda inini ndakauya kwamuri maiyolanda ngati sekuru Matombo ati kusateme apa pastendi pangu handina kuya kokuudzai mukati achiita stendi yake pakuti kudii nyaya dzavo vaita naNyarumba vakasvika muyadhi mangu vaibvatorana vaibvatora nobvawabuda saka nekuti Nyarumba imi muri kuti munogona kubhadhara stendi nyaya yestendi nemunda vanogona kuya ndovapa 2 acres vorima 2 acres nekuti Nyarumba akatambidzwa mari kana ukada kuti uchimutaurira nyaya yacho nhasika haatondidayiri Nyarumba ndofunga ndakauya nemameseji ndikatovaratidza ndikataisai kune mameseji
Pane pandakanziita here tsamayani mameseji acho handinyari kutaura yanga iri echitsotsi kuti usazobuda pachena kuti ini ndakatambira mari. Mukuona manje. Tonotaura usazobuda pachena ndakatambira chi mari. Nandiri kuidzwa nyaya yakadangi. Pepa randakauya naro rine masignature mairi nenhamba dzechitupa dzeuyu dzanga dziripo dzemurume wacho dzadziripo. Signature yacho yakanzi ibva yanzi nyabasa yemukadzi. Writing dzacho dziripo manje pasignature newriting dzakuti nyamuka ndichichaka nekunyora kwacho wewe kwazvo zvakatosiyana bai. Mimi ngotivhurire tione audio yamuri kuti makataura namai yako. Mwana zvacho. Vabereki chatinokumbirisa ndechekuti ngatirege kununa nekuda kwekushandisa urimi. Munoziva kuti ndosaka matambudziko edu vanhu vatema asingazoperi. Umwe anosvika pakurwadziwa pekuti anozofungira kukuitira kuti yecha handizvo. Because kana uchitosiya yako mhosva mumamhosva kwakanaka vanhu moona kuti mobatsirana sei kuti mhosva yedu iperi. Pane kuti unoramba mhosva yaunenge uchiziva. Vakatomboya kwandiri vakati hanzi zvoni murume wako akutaura muwangu ndanzi stendi ndakatengerwa nechikoma ndikati sinyarume akabva pambi nani. Zvakanaka mukazi ndiri kumumirira achauya Christmas petakauya nasekuru takakona yako takakuteerai kuchechi handiti muchiruzviziva mukati ndiri kumumirira December. Saka ini ndakagara zvedecember yagosvika agopfuura ndakunzwa masoko ari kubva nechekunoko ari kunzi kwai Nyarumba akati hanzi kadangano nyepere kuti anga ari murume wake changa chiri chikomba ko chikomba achitengeri munhu stendi. Zvakandibata ndokusaka ndakanyarara hangu nguva yese kuti shuwa vanhu vane shuwa here kuti vangataure kudaro. Mai Yolanda takaenda kudare uku kwachifu aiwa kwachifu zvetakaenda handiti tasvika kwachifu imi ndimi makashaya mari yedare kuti nyaya yedu idini itongwe sandizvo. Chifu akati umwe wako zvaashaya mari ini makataura kuti isusu handisi kukanaka inini nyaya yacho ndiri kuiziva na tisimebva handisi kumbokwana tinotowirirana kana zvakadaro taurira naye sandizvo here pamwe ndiri kunyeka ndizvo ka tibva tataurirana ka mukati zviri nani ndikupei munda ndikati mai Yolanda munda une zita razi asikutamamatondokupai hangu kuti muromo udini upere zvipfuure nekuti ndini ndakatengesa chii stendi sandizvo. Saka izvi zvakubva kuti murume wenyu ati stendi kanange akasina kuroorwa chikomba. Penjeni yemurume wangu yearmy yeoveterian ndini ndiri kutotambira izvozvo madhesi certificate zvekudinazvo kubva paye Mawana ndononzvimbowo wakazara chikagona kunetsana maranakano asi umbo kana huripo hurichi apa taakutsvaga way forward nekuti munhu anenge akaguma ake mhosva dzake. Saka hameno mai Nyarumba sisinezvi nhasi vauya vari kuti zvamakabvumirana zviya nanhasi hapana chatichadii. Ndofunga pane munhu atimbokudza kuti dai makaona stendi iyoyo makambomudaidza iye zvaari kuzvirambira ega dai mutisa nyamaropa ndakamupa stendi yakakarama saka muda kuti ndiitewo sei. Handimurupaona stendi iyoyo anongobvira aiona kana kutaura kwamakuita kuti ndakaona isingaiti hapana achinokuonazvo aifanira kuuya ega muridzi akazvirambira kuti stendi yamandipa iyi handidi idiki kana kuti handikakwanisi kana kuti aizotsvaga kemunhu wekupawo kuti mari yake idii idzoke. Saka nini
tombokupai kuti muri kufungei nenyaya iyi. vantuekazorima nokuti ini kuti avachokwadi pamberi pamwari zvavakaitirana nanyarumba ina handitozika ndokapana mari ndakutobvisa saka nditaura kuti ndakutovapa 2 acres vorima 2 acres. Ndinoona mama yako wakunyatsomiririra murume wako. Aiwa inandimiririre nekuti mamwe madzika akaenda ndofunga ndomba mangu achitaura veve kuti murume haasi wokutemba naye. Inandimiririre nyarumba ini ndikumirira wonzihafu inini nevana vangu handitika zvavakaitirana nemari dzavakapanana ina handizivi. Indaura kutobvisa honzwa kuvana vangu mumba mangu saka ndavati ndinovapa 2 acres. Munda uyu muri kuvapa zvachose here? Munda handivape zvachose vacharima kusvikira mari yavo yapera. Ivo vati vakapa nyarumba 400 520 ari $20 eBrown vakatanga kubva masoja. Still kana vakati 520 yacho vanongorima nekuti inini pavakapanana mari nhandisipo. Zvavangorima kuirini zvopfuura zvakadaro pavakapanana ini nhandipo. Makatipana nemurume handitozive kuti igore handitozive kuti igore ripi but nyaya iyi 2002 ndichingouya ndichingonyeperwa ndichienda amene ndakauya kangani. Toda way forward isusu. Imimi mukanzi mupiwe munda wewo muri kuzvida here. Kukana ndisingagoni kurima. Munoendesa munda wamari kwemakore ayo munoona kuti munoendesa kwemakore mangani hatidi kunyeperana padai 2520 with interest hatimboti kunyeperana because ngatirege ainangu vachandombokana nazvo nokuti pavakaitirana nhandisipo kana vakatoti avo vanoda kurima kana 5 years hazvisipo hazvindibati panoti pavakaitirana nhandisipo ende handiuitise nyaruba kuti haana kupiwa mari. Nyaruba itondipawo makununu maodzamuri ekuti kana ndaidika nhasi kuvhura foni yangu chaiwo ndichimutaura nhasi sisimezi munowirirana here nazvo tozokubatsirai kutsvaga vanhu vanoda kurima ende mari yacho inenge atoya direct pamuri kwete tinozoda aiwa ini kwandiri handidi kana mabvumirana munda ito toona kuti zvimwena kwete vamai warinzi munda wako wopasisi wangu keshi tofana wavakutaka kutanga vanga vachizvirendesera munda wavo munda wako wopasisi wangu mari yavo ndo zvinongorikaiti munda wacho wakurisepaikandoisenjurasikava unowanika vanhu vanogona kuwanika vanorinda kwemakore achibva vatobvisa nawe ini pasina ava because ungada kuzopinza mari wakaitambira kakaita aiwa handite chitsotsi icho zvinotimira because zvirinani kurembera pane kunyora aiwa mungona mita pamusoro nyaya yemunda kana pakutsvagwa munhu ka vanofanira kutsvaga vari vese wozouya waita garandi yachangamiti because ava vanogona kuzoenda kochinjira munhu ari pamunda uya uyu boi ndovanozidza imo ka saka ava vanogona kuzoti ava vakatsvaga munhu kuenda kuisa pamunda hatizivi pamwe isu tichafuma tafa kana kufuma tisipo avanonge vakutoenda kumunda munhu uya kuti iwewe ibva panapo handikuziva handimutibata saka zvinoda kuti zviitwe garandi ichaita yekuti ava vanototsvaga munhu votoenda kana kuti ava kaona munhu ada kuzoenda munda votoenda kune ava kuti ndaona uyu arina kubhadhara so much because 2 acres unogona kuona munhu arina kutobhadhara mari yacho inobva yatokwana nhasi itopa ava vorima makore anodii anodikana chiri kungodikana ndechekuti panodikana garandi because ava vanogona kuzoti uyu apedza kubhadhara ava asi kutotyawo maitombogona kuitikirawo munhu wacho because vakashandisa mari yenyu kwemakore akawanda. Regai ndingotraya zvemuda mombofunga tozotaura haana kuramba tozotaura toona kuti tingakubatsirei musarambe munda handizvetinani kana paripa konyacho toesarenda kwamuri imi ndimochitsvaga munhu anorenda munda wacho uri bhuro kurizimai pasiya papi pacho number 1 number 2 number ani kubva kuno tichibva kuno sina block 3 we block 3 ni muri pasai ina
Sorry, wait. Come so about Mabaziwa. Aiwa, inini ndinototsvagira ndimutatovatsvagira munhu wake nekuti zviri kunondinetsawo nekuti pana mukatovaira zvandinozivi imi munotonditsvagirawo munhu Tauda kutongoirana naso sindezvi kuti makoyota aita waya nemuningi nawo. Toona kuti makore ndozada tichavekerana hatishandisei black market tinondoshandisei regenerate handichaverana ngasisimedi sorry ndambogaona nzosisimedi saka itai macalculations emari ndotoonyora apa awo pavachawirirana mira tinotipaitwa macalculations emari inofana kuenda kuapa pamuchawirirana mimi ndimuchazonyora tsamba pamuchaona munhu wenyu ada kurenda ndimuchazonyora tsamba yaagreement yekuti ini ndau ndikupa munhu kuti makore tikumbira nyagota kuti chimboisei pendi tikatagara nebhasi izvo zvikada tichimhanya togona kunge tinozogona kuti let's take our time tinogara pasi toona kuti zvakamira sei then tatazofuta kuti imari yavo chatora makore zvimwe zvingazvidiwi pamuchimhanya maita tangoti wakazongokukombazita